Get away from me, anjagude, wanzwa. Uri chipfukuto. Izvo zvimhomu zvangu ikurwara. Ikutopora nemidzi yemisango kumusha. Iwe uri busy kuda kuendeswa kumuvi. Chiichocho chinenge public toilet. Uzatombochema zvako hauna kana future. Pa one gore reze rakapera chingopopotedzana. Wakundikumbira undinyengerera last minute. Enda una mbuya vako. Ah, apa I think maita move renyu musina kukonza kuti vadzima ko. Kuti vari kuziya here? This was a bad move, my brother. Sha, mwana uyu ndiwangu Bobby zvekudaro. Ingwani ndakakudzwa kuti ndezvevalichete ndozomvuma next day. This is business wangu. Handu kanyengerera kanodzoka musaga satye iwewe. Ah, ungotaura wako mazidze kumanikidzana. Otherwise my pivo akazobudira here project yawo yezvidhori. Ah, vanga vachiitwa daita zvekusona vega. Hanzi ndikaita kuhota handidya 100% profit. Of which it's a good plan. But mveredze pazvidhori manje vanodziwana kupa kona. Hapati dewe kapa, panoda something soft like feather, heavy like leather, easy to remember, hard to forget like first time in bed nentswintswa. Mabata. Ah, vaiti vanosona nejira rema 2-in-1 ma 2-ply ayaye magumbeza ayaye. Mukati wopakira ma plastic. Ako mazimba anebasa nazvo here. Chero zvidhori zvefake zvinopera pamarket. Ivale kai. Kumfana pawa ari kupi ko? Kana akwereta vanhu hadi kudzosa handi. Ukuona ka Bobby. I apa pachenywa komu. Aita ne game saka haskuya pa base. Oh, saka mari yangu ndo yakuda kunodya ku game ikoko. Ndinda sponsor wake manje. Afana mombo zvo kuti mari dzitetirara magwava tichizvishanda here idzi. Asi nyore kai. Baby, so mbuturi mtorisi. Izo ndizo muka zega zinu gara zisina ma baby wa zonaka. Imi, sekerele za kunzira ima forena. Hatiri produce. Isa zikutofa kwa izi ndo baka pere na sarongano baby. Ndoku nengutori kutoguma kwa ma species azu. Boheri. Imi, taseku nuku. Pasina isi usu wapana chama kasikirwa. Antawa ya kuzogonai. Baby, izi muka zikafa zinu vigo ne makuonzo wanzwa. Anonzi ma homo sapiens sapiens. Kumapundu, ndakambo kudzoti musarambe baby. Une makuti kachidzisa manje, dai zvotora ne defense point. Muziere chalala, hakuna kumaenda business rake. Madhuza, mutomborwa nefare remudhikisinari menyu imimi. Mukatiredha muipfekere panhamo tsetere imimi. Baby kutoda makarazi atakapfeka. Nhasi ndazonoti maspesari manje. Iwe chalala. Maenda barara hako ndoza kwa chifamba ni bebe rumbara wawuzi uri baranzi. Nai, izi takutazira jiba napa. Shala laru furukomu. Ni uti nazi wangu eta bebe uze 2 minutes wakutopura uchititi muka nai. Chere mkanditi nene bara. Chikuru ndoza kuti bebe rangu zuku famba taka gara. Bebe, hanzi izedu. Siyana nazi umuka zinudana na mawoku azu izi. Afasa mnamba siya makwesele wakaita mabebe rimi. Goma bata roast kwapa. Kutama baby chunjiri boa goma. Tasa, I think taka kiss kwa mani zuzu. Mfano wangu chingwene chingwene nguwa yacho. Parizu nwa huina bandu kutawarira. Shala lai 2 minutes wane nguwa budana. Checha kwedu. But mimi chaka mwenye zito tumurambi baby chi. Nguwa na mnu wasila wane mwene babu. Mengu mtingira wakana chocolate swa yako. Pi romantiki mani. Mfano, house and squeeze. Inyazo wano wakuru iti. Tazamo ni nyadza cho kwa zidzona wakuru kwa zaku yenda koma. Takuru host kwa takunzi njitri muka isu za koma. Mafana, sasa zize mahati. Anga kapatu kwa wewe, anozi one. One ya koma, akuzoka. Ana bara. Urida sunya wansiko, urida sunya. Dosa bale langu ne chocolate yangu. Wefungo tandi zibajiri. Wati, anifuzi kandiyani. Ndakasi kwa na mwani, ndakadaru wanzi kwa. Ndakano tumbozi saru uze nini.
Iwe, sasa wasted time yangu. Tuwa sabana langu. Hofoka wana mungacha kupusa kunge inino wanzuko. Ah, aguma pundu. Wane mokore nyo labora shika. Acha kwedu zekuru, yicho. Redzeshan. What we have, cause marine ngiro zishinga zangwe. Let me tell you what I feel for you. Let me tell you one time. You the one that I feel, girl. Ooh, you give me sunshine. Pundo, I'm deeply sorry. I bought you this PS5. Please take me back. Hello? Oh, kuto kata phone yangu. Kata uchida zinzakadaru. Ah, mdara. Mkutawara ni munu wakata ere. Ah, baby. Chombo turi mtourist. Ugona muka yo. Inonzi mgara ndoga. Ndozi yata kangu gazirwa na mwara chango pezo gazira makudo. Ya kangu fanano na mazongororo. Netzikizi jijina inda ujende koko. Inzeti Pundo, chimregele rai, honey. Let's focus on us. Happy Valentine's. Happy Valentine's, baby. Let's not try to...